Eh, zvise kuda Handiri bho. Hawa heavy. Zvese bho here mwangu? Hawa bho zvekuti. Ndaona wakabata chinenge chi ndinge line re reEconet. Eh, ha line ndakazotenga. Wakazotenga? Ha ndakatenga. Oh, saka zvanaka ka kusaidi kwako. Aiwa, kusaidi kwangu zvinenge zvabhadhara manje. Shure line. Aiwa, haka. Achipe here maraini Zimbabwe? Aiwa, ma 5 bond iwayo. Watenga 5 bond? Eh. Ah, namba namba dzacho wakudziziva nemusoro? Handisati ndanyatsodzikirema. Taura vanhu kuti vazive namba dzako. Namba Kuti kana wada kuzokubata vanokubata panhamba dzakaita sei? Right, kana pane anoda kundibata nhamba dzangu dzinoti 0776 726 727. Dzokorodza futi. Dzokorodza futi. 0776 726 727. Ore kuva vanenge vada kukandirawo tumari paikokechi vanokanda panhamba idzodzo ni? Eh, panhamba idzodzo idzi dzinoburitsa zita rakanzi Kuda Kwashe Bhuno. Kuda kwashani? Bhuno, B-V-U-N-O. Ya, wakagona kuda. Ndo zvinodiwa guys. Kuitira kuti vanhu vasanetsekane pa communication apa pa. Aiwa, ndizvo. Eh, kuti vanhu vanongoya direct kwauri. Apa zvinenge zvarongeka manje. Ah, ndo nhamba dzangu chaidzo idzodzo. Saka ko phone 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 wanayo? Foni handisati, ndo mari dzandiri kutira kuti Oh, batanidza, batanidza. Eh, Eh, kambudzi ukawana kana 13 years, 15 years unokawana kana ya. 75. But yeah, brand new phone ID, ID, I mean brand new line ID, second hand phone. Like a brand new line phone. 13 years, 14 years unotenga ka nice ka new one. Eh, handiri kuti ndibatanidze mari yacho. Ukazvitawo mari uzotenga. Handizvo. Ko kutenga kwazvimba face wakaita sei? Aiwa, ha ndabayiwa muziso kwanda ndichiri kichuro. Oh, bewa nei? Nechimuti. Alright, alright. Ndatoshuwa kuti kuinda vanhasi. Aiwa, aoneri kutobuda musodzi. Alright. Eh. Ah, saka zvako zvaita mungu. Aiwa, ha ndo nyaya yacho. Hama dzako dzedze, shamwari dzako nevamwe vanongoda kutaura newe vanongokubata. Aiwa, nhamba ndidzodzi, hadzichinje, hadziite sei zita. Saka saka pafoni apa uri kuziva here kuti foni yacho uchaita rini kana kuti hausitoziva kuti uchaita rini? Aiwa, Because ha tongoti zve pa 4 days ipapapa, ha ndendava nayo. Because vanhu kana vane nhamba dzako so havafaniri kunetsekana kuti nhamba dzako takapiwa but hadzisi kuita. Ya, Andiona. ichokwadi ichocho. Eh. Ndizvo chaizvo. Saka unofanira kugadzirisa pafoni apa very fast kuitira kuti vanhu vachingowana nhamba dzako vobva vaita sei? Vobva vatongoita- Vobva vatongokubata, nhamba dzako dzisinganetsi kukubata. Aiwa, ndizvezvo chaizvo chaizvo. Aiwa, ha zvefoni ndiri kugadzirisa. Otherwise life boy. Ha, life ndiye hwakumukwaku iye. Wakumukwaku. Eh. Yekujobora jobora. Mukochobora muchobori chobori. Ah, hapana, hapana. Hantu yacho ha zvinoita, ha one day zvinoita. Aiwa, ha, kuri kurarama. Eh, ha chikuru Kamukawo kurara. ukawanawo chekudyawo mbijana ichecho, ndizvezvo. Ya, ndizvozvo chaizvo chaizvo. Tingobatawo tuma5 bond itoto, watimba mugadheni memunhu kana watsemura huni kana warasa bhini remunhu, ndizvezvo. Ha waita bho kuda. Aiwa, Saka akawanda. totenda kuti wava nenhamba dzako. Aiwa. Wasimbisa ipapo, ndopa wanyatsosimbisa. Aiwa, ha ndizvezvo, nhamba ndidzodzi. Vanhu vanongokubata vanonge vachida kukubata. Aiwa, ha heavy. Ya, bho. Bho zvekuti.